Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, iniwo ndiri kuda advice kubva kwamuri nemhuri yose yeZimbabwe. Izviwo ndo zvakaitika zvandakaudzwa nasekuru. Sekuru vangu ava vachiri vapenyu. Saka handizivi kuti ndoudza vamwe veukama here zvandakaudzwa nasekuru kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Sekuru vakandiudza kuti panguva iya apo painge pachiitwa hondo dzeminda vanoti vakatorwa, sekuru vangu vakatorwa, hanzi vainge huri usiku, vakaenda nevamwe vavo vainge vachigara kwainzi kubhesi. Handichatauri hangu kuti kwedu kumaraini kwatinobva ndekupi. Vari kubhesi kuya hanzi vaipota vachipatrola vachipinda mumapurazi akasiyana siyana. Basa ravo rainge riri rekushandisa avo avanoti ma-intimidation tactics kuitira kuti varungu vange vachizotya, vange vachizotiza, vainge vasingadi kuita confrontation nevarungu, direct confrontation, zvekuti vanozotorwa mapictures vachiita confrontation. Saka vainge vachida kuti vange vachingodzinga varungu neintimidation. Saka dzimwe nguva vaikwanisa kuuraya, dzingava dziri imbwa dzemurungu, kuuraya kana kitsi chaidzo, kana kungoti vabata mhuka dzemusango then vobva vachizongodzikandamo muyadhi memurungu, kana kungoshungurudza vashandi vemurungu. Saka vanoti nerimwe zuva things got so bad, vakaenda vakabva vachizonopinda mukomboni pane rimwe purazi. Pakomboni apa hanzi painge pachigara vanhu vakati wandei vekuMozambique. Vakabva vachizounganidza varume 6. Varume 6 ava vaipota vachigadha purazi. Vainge vakapiwa maweponi nemurungu kuti vange vachizopota vachipatrola vachigadha purazi kuitira kuti vanhu vasazopindamo mupurazi. Saka pane imwe incident yakaitika, pane vamwe vakomana vakapindamo mupurazi imomo. Hanzi vainge vachida kuenda kudhamu kunotuhwina kudhamu iro rainge riri mupurazi. Vakabva vachizorohwa nevarume vaya. Mushure mekunge varohwa nevarume vaya, pavakomana vacho ivavo pane umwe anonzi akatokuvara. Saka vana sekuru vakabva vachizopindamo mupurazi macho imomo. Vapinda mupurazi vakaunganidza varume vaya vainge vachibva kuMozambique nevamwe vekuMalawi. Vakazoti pavainge vachivarova vanhu ivavo, hanzi pakazoitika mistake, pakafa vaviri. Pavakaona kuti painge patofiwa, ndopavakabva vachizoti takusungai, mose takusungai. Vainge vasingadi kuti vamwe vanhu vange vachizviona kuti vamwe vacho vavainge vachirova vainge vafa, vainge vangoti tasa. Hanzi vakavaisa mumotikari, vaiva nechimwe chitraki chavaifamba nacho. Vakavaisa mutraki varume ivavo ndokubva vachizoenda navo. Vanoti havana kure kwavakaenda navo. Vakabva vachizotanga kurova vamwe 4. Vakati dhigai gomba rakadzika. Hanzi gomba iroro rainge rakadzika kuita 2 meters. Varume vaya vakaridhiga gomba iroro usiku hwose. Vakabva vachizovauraya varume vaya, vakavakandira mugomba kwava kuchizotanga kufushira. Vanoti wekupedzisira ndiye akanyanya kurwadziwa nekuti akafushira vamwe vake vose. Pavakaona kuti level rainge rava right zvekuti vaikwanisa kufushira, ndipo apo pavakabva vachizomupedzisa ndokubva vachizomukanda makaremo. Vapedza ndo pavakabva vachizodzokera uko kwavainge vachiti kubhesi. Vakandiudza izvi pandakaenda kumusha mukomanashi. Vanoti vane vanhu vanokwana ivo kuita 6 avo vavakauraya. Saka ndauyawo pano ndichingodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana variko vanokwanisa kundibatsira, please help me. Ndinongodawo maadvices kuti ndoudza vamwe veukama here kana kuti kwete. Ndinotya kuti kana kuri kunzi ndikangoramba ndakanyarara zvimwe kuda, maybe zvinokwanisa kuzonetsa mune ramangwana. Ivo sekuru vakati please usaudza kana ani zvake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo zvakangooma azvo vedu wevanhu 6 hanzi vairova anonzi ma-intimidation tactics, zvekuti imbwa dzinourawa
kitsi dzinourawa mhuka dzemusango dzichikandwa payati pako kuti simuka enda. Hanzi vamwe ndo vairamba vakashinga, vamwe ndo vaingosimuka vobva vaenda. Mahwani ngozi yacho kana yozomuka 6 vanhu vakaurawa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Murume wangu iye ndiri kumuchengetesa mwana uyo wandakapiwa neboyfriend yangu. Pane nguva iyo yekuti kwainetsa maguma kudhara ndo pandakauyawo kunoko kuJoni. Saka baba vanga vagara vari kuno vachishanda kune rimwe purazi kunonzi kuVivhu uko, but takazobva zvedu kuprovince ikoko tikazouya kuno kwatiri kuraramira tiri. Saka ndakati ndaenda kumusha ndokubva ndachizoti ndava munzira ndichitsoka kwava kuchizoti ndainge ndabatwa nemaguma, but kunyepa mukomanashe ndinoda kutaura chokwadi. Ndakatombosvika ndikagara muMessina mune imwe location umwe mainge muchigara imwe ex-boyfriend yangu. Saka takangosanganawo mukoma muBeitbridge, akabva ati ndiri kutenda newe kumba kwangu, kwava kutondibata ruoko. Iniwo ndainge ndagara ndichimuda kurambana kwatakaita, takarambaniswa nevabereki vake, ndokubva ndaendako. Asi ndakazongoona kuti hatina kukwanisa kugarisana zvakanaka because ainge asingashandi each and every day. Saka chakazondidzengapo pamba pake yainge iri nzara. Takasvika pakubika sadza nekudya nemazepe, ndo pandakaona kuti handingambogariri nhamo yakadai. Rekai ndidzokere kumurume wangu. Apa kumurume ainge asina kana contact neni kuti anga achiziva kuti ko chii chainge chaitika kwandiri. Ndakazosvika kupurazi ikoko ndikamuudza kuti ndainge ndakabatwa nemaguma. Akati nyaya yacho usambofa wakaiudza kana ani, hakuna anotombozviziva, anondida, anoda mwana wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Komanaka kuita kunonzi kupusisa munhu chaiko ndinokuziva, asi ndo zvavakaita izvo, vakapusisawo murume wavo. Mahwani. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakambodyisa murume wangu mupfuwira, wakashanda mupfuwira iwoyo, asi zvakazondiremera mukoma because ndaiti pose pandinenge ndichida kurinyuwa mushonga wacho iwoyo after each and every 2 months, ndikati kana ndingambozvigone izvi. Ndaiti after 2 months mukoma ndaienda ndonotenga razor blade iyi ndaiibhoilisa. Kana ndaiibhoilisa kudaro ndaibva ndachizotumba, ndobva ndachizozvicheka zvishoma kumagadziko kwangu. Ropa riya rinenge rabuda ndo randaizotora, ndobva ndachizoisa razor blade iya mumvura zvekare, ndobva ndageza kumashure kwangu uku kuya kunobuda nepupu apa kunenge kwakuvara zvichirwadza sei. Ndaiti kana ndapedza kudaro mvura iyoyo ndo yandaizobika nayo sadza zvekare nekuzomupa mvura yokugeza maoko nekunwa apo paanenge abva kubasa. Ndaiti kana ndaita saizvozvo mukoma, love and attention yandaipiwa but ndakaona kuti mhiko dzacho ndo dzinorwadza. Panguva iyoyo akatengera baba naamai vangu motikari, akavavakisira imba iyo iri mumasvingo mutown. Ndiye akavavakisira, ainge agara aine stand yaainge akapiwa nasekuru vake vainge vari kumhiri kwemakungwa. Takatoenda kumasvingo, we drove from Harare tikaenda kumasvingo. Tasvikako kumasvingo tikabva tachizochinja matitle deeds, tikabva tachizoisa mazita evabereki vangu, uye zvekare imwe brother yangu ndiye akazoitwa next of kin. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mhiko ndo dzainge dzichindirwadza. Hanzi mishonga yacho yainge ichishanda, but mhiko dzekuzozvicheka vanhu vane zvivindi kunze uko. Sure, I can imagine munhu achitoenda mutoilet kwava kutoti ndava kutoita mhiko dzangu dzeurombwa. Zvakangooma nazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai. So hanzi iniwo mukoma ndakabvuma kuroorwa nemurume wangu kuti ndinge ndichiuya kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndainge ndichimboshanda samate, ndichishanda samate kudaro ndakabva ndachizoudzwa namai avo vandainge ndishandira, vakandiudza kuti vaiva nefriend yavo ainge aine hanzvadzi yake uyo akazova murume wangu, saka akangozvarwa ari bofu mukoma. Vakabva vati vainge vachida kutsvaka munhu aikwanisa kuzomubata zvakanaka, saka ivo vakaona kuteerera kwose kwandainge ndichiita plus pandakatanga kuvashandira ndakabva ndachizopfimbwa nemurume wavo ndikavaudza. Saka ndo yainge iri system yemurume wavo aiti mate wose uyo anenge atanga kuvashandira aibva amupfimba obva atomitisa. Saka pavasikana vose avo vakavashandira ndini ndakaita wekutanga kuenda kwavari ndikavaudza ndikati sandizvo zvandainge ndakawira pamba pavo. Saka vakabva vanditenda vakati ya kwezvino zvindazobata chokwadi manje, because iye ainge achiti ndiye aisejuswa nevamwe vasikana vebasa avo vavanenge vatsvaka. Ainge aine mari yakawandisa murume iyeye zvekuti ainge akatondivimbisa zvikuru. Vakabva vachizorambana naye, saka ipapo vakabva vachizoti ndiwe wandafunga ende uyu mukana wekuti unokwanisa kuendawo kumhiri kwemakungwa. Vakangonditi iye hake anoona but anoonera padhuze, havana kuda kundibudira pachena. Vakatya kuti kana vakandiudza kuti ainge ari bofu zvekurevesa zvimwe kuda ndaikwanisa kuzoramba. Ndakauya kuno mukomanashe ndikaita naye vana, handichatauri hangu kuti takaita vana vangani. Then ndo pandakabva ndachizotanga kungowiriranawo neimwe friend yangu. Iwo ndo advice yandakapiwa nefriend yangu recently mushure mekunge ndamuudza kuti I am married zvangu, but ndakangouyawo kunoku because I was desperate. But dai kwanga kuri kunzi ndiri munhuwo wekuti ndainge ndiine option, hapana pandaimbobvuma kuti ndinge ndichizoroorwa nemurume bofu. Advice yaakandipa ndiyo yomukomanashe yekuti you only live once girl. Zvava kwauri kana uchida chitsvaka munhu waunenge uchinzwa kuda iwewe. And I've been feeling that in my heart. Dambudziko riripo nderekuti murume uyu wandigere naye, as nice as he is, ndakaroorwa mukoma zvekuti kana ndikakuudzai mari yandakabvisirwa vazhinji munoshamisika. Akachinja upenyu hwangu, akachinja upenyu hwevabereki vangu. Ndainge ndisina kana tarisiro yekuti baba vangu vangazonzi nerimwe zuva vafambawo nemotikari kana chitupa vainge vasitomborina. Kuno vakauya, handizivi kuti vauya kuno how many times, ende ainge achitoti anoda kuti vabereki vangu vange vachiuya kuzoretire kunoku because kune mabetter medical facilities. Saka friend yangu akanditi we only live once, zviri kwauri. Is it a good advice? And the advice yake ndeyekuti ndinge ndichitsvaka boyfriend. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ari kuti kana ukasawana boyfriend ucharamba uchingomubata rafu murume uyu. Ende zvechokwadi ndava nedzimwe nguva dzekuti ndinomuita rafu, ndinomupindura rafu kana iye anozodzoka kwandiri achindibvunza kuti ko chandakukanganisira nhai baby chii. Hapana chaanenge ambondikanganisira, it is just that mukomanashe ndinenge nditori mumamudzu, ndinenge ndiine BP yangu yekufunga kuti munhu uyu haisi choice yangu, hongu akachinja upenyu hwangu but is not my choice. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Zvakangooma nazvo vedu we, pakaipa after munhu achinja upenyu hwenyu mava kuona kuti he was never your choice. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashe ininiwo ndakajoina satanism, asi kujoina kwandakaita satanism handina kutoudzwa kutoti this is satanism. Ndainge ndagara ndiine shave iro rainge riri pandiri, saka kumhuri kwakashaya munhu uyo ainge achikwanisa kupembedzawo shave iroro. Rakabva rachizopanduka. Ndakamboenda kuJoni, then ndokubva ndachizodzoka kunoku kuZimbabwe. Ndiri kuJoni ndo pandakabva ndachizotanga kutaura neumwe mukadzi wandakasangana naye paFacebook ainge achiita kuzvikudzidzisa zvechivanhu.
ainge achizviti ane manjuzu. Ndakazotokwira ndikatoenda kuprovince uko kwaainge achigara. Akazoenda neni kumadziva. Takati taenda kumadziva kuya ndopaakabva achizoti shavi rainge richifanira kutoti ringe richitopembedzwa. Pane vanhu vatainge tiinavo vaiva nezvibuku zvavo, ndikatonzi ndinge ndichitodira fodya pasi zvekare nedoro riya riya. Kwava kutotanga kutopembedza shavi iro rainge rigere pandiri. Ndopandakatanga kuita madreams. Dzimwe nguva ndaimuka ndoona kuti ndinenge ndiri pakati pechaunga, vakadzi vanenge vakapfeka zvinhu zveblack chete. Neniwo ndakazokumisidzira ndava kuzvirota ndakapfekawo drezi reblack, asi mazuva ekutanga ndaizvirota ndakapfeka drezi riri rewhite. Ndopandakazoudzwa kuti basa rangu rainge riri rekuti ndinge ndichidzidzisa vanhu nezvechivanhu, asi ndichivajoinisawo mune izvozvo zvesatanism. Ndakabva ndatanga kupiwa mari zvekuti ndakaona kuti there was no need yekuti ndirambe ndakagara muSouth Africa. Ndakabva ndachizouya kuno kuZimbabwe. Ndauya kuno kuZimbabwe mukoma, ndakanzi painge pachifanira kuitika kudeuka kweropa rakanyanya. Ndakabatsirawo vamwe vakadzi avo vakangokaruka vatosvika pamba pevabereki vangu, because iniwo ndakamboroorwa ndikabva kumarriage. Saka kana ndichiti kumba ndinenge ndichireva pamba pevabereki vangu. Vakadzi ava vakatongouya vakati vainge vachinditsvaka inini, ndokubva ndabuda vakabva vati tine nyaya newe. Ndokubva ndapinda mumotikari. Vabereki vangu ndakavanyepera ndikavaudza kuti vainge vari vanhu avo vandainge ndichimboshanda navo kuSouth Africa. Then ndokubva ndachizopa mai vangu mari ndikati vakadzi ivavo pane umwe ainge achindikwereta mari, ainge akasondikwereta mari kudhara. Ndokubva tabuda. Takangobuda mukoma about 35 minutes kwazvakaitikira handichatauri. Pakaitika accident, pakadeuka ropa rakanyanyisa, pakaita accident head on yebhazi netruck, pakadeuka ropa. Ndakazoti ndadzokera kumba ndichinopinda muroom mangu, ndakaona pambedha pangu painge paine hari. Hari iyi yakanyangarika because amai vangu vakabva vangonokawo vachivhura door ndichangopindawo muspare bedroom mangu, vachindibvunza kuti vakadzi ivavo vainge vachigara kupi, vairatidza kuti vanhu vane mari dzavo. Ndikavaudza kuti mafriends angu ekuDubai. Saka ndakazongoshandisawo statement iroro rekuti vava kundibatsira kuti nditangewo kabhizinesi kangu. Ndine bhizinesi muHarare umu mukoma, ndine kabhotiki kangu umo matinotengesa dzimwe hembe dzinenge dzakadeketererwa nechekare kuti vanhu vakawanda vange vachida kutevedzera zvemanjuzu zvinenge zviine satanism mukati. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi pakaita kudeuka kweropa rakanyanya pandaka initiatewa mune zvinhu zvesatanism.